nokuthi i-girlfriend asimukadzi wakhe anokwazi ukuprovide umkadzi wakhe. Number 2, munhu wacho hapo bana ari kutaura mambo ndovati kuti asi mukadzi girlfriend i-girlfriend rake asi mukadzi Don't mukaudzwa instruction nedare ndozvamunofana kuita ndoti dare inanifambi instruction ingapuwa nedare ndinofana kuteedzera kana munhu asina kuwanikwa musamirire zuva rekuutika kuti rikwani muzvemutaura kuti haana kuya isitaka kupai that order as a call. It's an order from the court kuti kana maakuuya huyai makadai kana mauya musi wedara hazvishandi monzidzokerai mozodzoka musi wakati itisindeziteka kudweya dare renyu but hamusi kuteedzera kani kana munhu maona kuti hamusi kumuona kamunodzoka kamoripota dare isitokuudzai zvokui nyaya yako irikupfuurira mberi nechikonzero chekuti uyu ndichimubvunza kuti wadanana nemukadzi wemunhu akataura kuti adanana naye for 2 weeks i5 mombe vamurangana yotangira ipapo ndokuti ifambe nyaya yenyu iperi. Hatisi kutonga nyaya yemunhu aipenga kana kuti isusu tinobva hatiexploite munhu zvaanofunga kuti achitaura neni tichimubvunza kuti saka iwe wakadana nemukadzi wemunhu kwenguva yakadii akapindura nemuromo wake atiudzaini in person vanhu mai vakateerera ndichimubvunza akudzoka kusiyana akutaura zvekufunga hameno achaziva kuti ndino wanga aitaura naye nehwaedari yes otangira ipapo nokuti chibhanditi ndopachinonakidza chinobva chatangira ipapo 5 more munhu unofanira kutaura ndeapo pano handingakwanisi kundoza nokuti kwaende hatina hosha yandinayo nokuti i-girlfriend asi mukadzi wake anokwanisa kuprovide mukadzi wake. Number 2, munhu wacho hapo bana urimupurisa tozviziva ndizvozvo mamupurisa unotaura kutamba nemana usingakwanisi tokupa nguva waudhiwa nenguva wega kana muri panyaamushande kuita usitagona ndichitaura neni ndatipindai pindai kamugare pane mwana wenyu wafunga kuti ndafunga kuti tinogona kuti tiende kuone imwe mberi kupinda munyika zvakanyanya nokuti ava wakataura neni ndichikubvunza iwe kuti wadanana nemukadzi uyu kwenguva yakareba zvakadii bati 2 weeks uchifitura kwandiri wozouya muno mudare wakuti wakuita ngo wakufunga kana wakunyikiswa kato zvakanaka wotora action ka wachiuda kuti haungatipe nguva iyoyo yekutaura zvekuda kuzotora action kwako nekudididini dzoka wozotaura nasekretari wangu muchipuhwa matsapa ekuenda mberi kana kuti ekuita sei I don't know zvaunenge wafunga ndapa mutongo wenyaya yako ndapa mutongo wenyaya yako ndini wacho ndikutonga nyaya yako ndini wacho ndakanga ndichikubvunza kuti mukadzi uyu zvauya panoyo wakadanana naye kwenguva yakareba zvakadii then you have answered to me direct 2 weeks tazodzoka mudare wakutaura zvimwe zvinhu zvekuti
ungade wakatotaura nyaya yako neimwe nzira yekuti kana dai maitaura mune avo uchaita mheno wanga uchiexploitwa mebvi vaikuva mheno vanga vachiita sei ikoko but wakutaura neni kudaro baba mwana wenyu hatimati mwana akutaura neni asununguka kunondo kunopoterwa nemunhu wasununguka kana wanga uchimbunyikidzwa wanga wakabatirwa chamu wanga wakasunungirwa uchiita sei but wakutaura mudare mamambo handiti ndiri kukumbvunza ndini ndaimubvunza uyarapa kuti dai shamwari yangu zvino zvazvadai kweiye mukadzi wachona wanga wadanana naye kwenguva yakareba zvakare zvanzi 2 weeks akagarapo apa paseri penya handiti ndotarisira kuti kana munhu auya mudare mamambo handiti kana zvanga zvakaipa zvichiitika wobva watotaura kuti ndanga ndichirohwa mambo saka zvakati zvamuri kuona izvi ndanga ndichingobvuma because kwandanga ndiri kundandisiri pakadii pakanaka handindozvinoita munhu kana ndikashungurudzwa iye kupurisa uyu vane zvavanoita nevanhu kana vasunga vanhu handiti munhu wekumwe anodayira kubvuma zvinhu asingafanira kunge achibvuma but kana ndasvika kuchajovisi hapachisina zvavanondiita ndakutaura kuti aiwa vanga vachindirova mapurisa saka pakati ndanichingobvuma zvinhu zvisina kuitika pakati ndanichibvuma zvinhu zvisina kuitika saka ndini ndaimubvunza azouya kudare zvaakanga akutaura mudare andichazvinzwisisa saka nhasi kungomupa mutombo kuti nyaya yavo ifambe mafambiro ainoita action yaakautora mani yakuita kuti nyaya yavo ibude pachena muno matigone kuti munhu akandiudza kuti ndakatora mukadzi wemunhu for 2 weeks ndomboswero munyengetedza ndina nguva iyo 5 more tikada kumuteedzera zvaanoda kutambaniswa achiita anoendera mberi achitambaniswa achisina nguva yekutombotamba naye ezvina kuti ndambunyikidzwa zvakanyanya mhosva dzese akuda kupa isu but ndisu akanga achitaurira nyaya dzake kwazvakanga zvaitikira hatikuzivi aingofanira kungotiudza kuti mambo ezvino ndasununguka munzvimbo yandave manje manaka nyaya yangu ikunzi zvakati haina kumbofamba yakadai yafamba yakadai kwete kuti right iwewo zvawadaro mukadzi wake was there uyu ticha vani vakanga varipo achitaura izvo zvandiri kutaura panapa saka hatigone kumupa nguva yekuti aite sekungoda kutamba nematare next court yes iwe woita zvaunoda manje against the court you come back to this office yes kana kuenda to the other court baba next court taura izvi mubaba ndofunga nhasi ndo kupedzisira kwandaona ndofunga ngiyakereyo makataura muchitaura nyaya iyoyo asi pane chinhu wani kana chitonga kuno tidarira mambo nokumusha kuti mune mutaura kumusha totaura mambo kuti chokwadi chomukadzi ari kutaurwa ari mumhepo asi kumuona mukadzi uyu ari pano tomuona ndizvo here zviri pano muno nokuti iyo zvakanaka timushanga shuwa vanhu vakadzi vakaondira munhu rote idzwai baba ndikuti kutaura semwana mudiki uchitaura pamberi pano ndati mwana wenyu is a professional person. I was respecting murume ndakatarisa profession yake kubasa handiri mabanzwa is a security person uyu arapo ndo zvandaitarisa paari ndichitaura naye ini in person ini handiri mabona aitaura zvandiri kutaurira imi makanga musipo vakauya mudare tikavapa mukana wekuti mumwe neumwe kuzviprotekta mudare ka uyai watona iye akaita nenyaya dzachona uyaitaura kunge pane umwe munhu uyachitaura kunge pane umwe munhu isusu muna mushande chibhanditi baba ndakakutaurirai uyu arabva mwana wenyu ndati inini ndichitaura naye ndakamubvunza kuti mukadzi watona mukadzi wemunhu wakadana naye kwenguva yakareba zvakare mubvunzei uyarabva mwana wenyu toona tobatsirana sei munhu ari kutaura mambo ndovati kuti haasi mukadzi girlfriend rani girlfriend rake haasi
Ukinifa kazini. Au ndo kana bongo kana ulumye. Dara kwa ngoka kana ba. Au kana basi. Unosu daro kwa kubona. Kwanza girlfriend rako izo kwa court kwendai court kwena appeal mundo chatokupa mtongo wakati kuti girlfriend rangu iwi girlfriend rake muswande kukunza basi Azoita urene wana. aiwa chibanditi vanotaka kuda kunokufunza chidare kwa mambo avanoti endai kuita pamunofunga endai wakati kutaura kuti mambo munhu ari kutaurwa asi mukadzi wemunhu girlfriend rako ili girlfriend rangu aiwa vanhu tomuswawo ndokumbirawo kuti mundipe kumwedana you are open, you are free.